zviri nani kuva chigunduru, but china Mwari pane kuva flamboyant. Mweya Mutsvene wakatiza kudhara. Ita ameni Satana abwekani. Tiitewo sevamwe. Umwe munhu ari kurarama upenyu hwefriend. Marriage yake iri kuranwa nefriend. Zvese anoudza friend ende tete wekwangu vakazoda zvonzi ini museya mwavadaro ndinoita wekuti sweetie uyai mundikatanorizogara pano. Marriage hadzifanani. Varume venyu chero vakaita matwinzi sana baba munini wangu havafanani. Rarama upenyu hwako muzita raJesu, amen. Ndobva Jehovha wati vaudze karekta yamambo wavari kuda. Mambo wacho vachatora vana venyu vachirimisa kuita madhongi, wachimhanya pamberi pengoro vachidi, wakati no it's okay zvakadaro. Kune vamwasikana anonyatsoda munhu achinyatsoona kuti apa kurongeka ka pane disorder kubva kutsoka kusvika mumusoro, but anongoshingirira kuti chero ndarorwa. Uri kunyatsoona direction pamukomana wakoyo. Enda unomuvheta manherano. Ndonozviona ndamberi tibvunze isu. Ndava ini ndakaramba mukomana wemuchechi ndikada mudharapiri. Ndaita saloti ndatarisa mota moza kuti especially isu single ladies ka unenge wakuroorerwa kudi kufinura vanhu vakambokuseka. Haikona kupinda mumarriage nekuda kufinura munhu. Yaka tiparidze. Saka ndikati gore rino vanondiona ndichinosvika kunoroorwa nemota mbiri, yadriver neyadedhi. Kana kutarisa zera takazoti tamumba kufamba nawo kwakwa kudiremera pa ndava vanhu vaiti muzukuru wenyu here kureva ini. Haikona kungoita sarudzo nekuda kwekuti you are bitter. Do not make decisions kana wakafinuka. Take your time muzita raJesu, amen. Kana ukarambwa tora nguva uchimbotsvaga kuti chakandirambisa chii. Mweya here, ndini here, vanhu here, worwisana nemweya yacho. Mweya Mutsvene wopupurirana newe kuti zvaita. Haikona kungoda mukomana nekuti ndoda kufinura ningi. Unotozofinuka wesi uriwe. Ndobva ndaroorwa nadhedhi vangu vane zvese, but mumba waisa waona. Dhara iyoyo yaiti kada yapfeka shoti negorofu t-shirt so yoti mama wangu twara wangu njia kumandebele, mama wangu twara wangu njia kumandebele, watwala wanjia kumandebele. ichispakwa wazwa mumba kana kudzoka ikaenda kwamacheso haidini. Babusi ndakateera neshamwari yangu tikange takustrokera ikoko. Ndasvika ndikaona vaine rimwe zimama rakabatana rinodonhedza musika. There is no rush in Africa. There is no rush in this world. Take your time to make decisions. Chimbobvunzawo Mwari kuti muri kuti kudii pamusoro pemukomana nemusikana wandinaye. Youth dairai amen inobohwa Satan. Saka vaya vandakaramba vaya vakava tozouya Joni nefrustration. Wasisakwanisi ndakanda muzhabari yose mapotoito aitengesa pati yevu. Saka aona ndaenda kudhara akabva auya kuno kuJoni ndokuita taxi yake. Mwari havo vanorangarira vanenge vadhambwa. Kana pane mukomana akadhambiwa Mwari wanorangarira undione mangwana.
Mwari wanonyanya kutoshanda nezvakadhambiwa izvozvo. Ita ameni Satana apweka. Ndobva azotifonera akati hai. Ndikati makadi. Zvikadzi, why do you sound so low?